Good morning, guys. Good morning, guys. Murisei, guys. Murisei. How are you? Ndatirega ndisati ndavatarega ndise 2 cents dzangu kunda ndiri kumboziva kuti kumastreet muri kupisa kudaro kunda ndiri kumboziveiko guys. Ndikati semunhu akanzi anodiwa Feli, how are you? Ndikati semunhu akaika paya paya ane godo arida kudestroya vana chirega nhasi ndichinyatsokuisa zimuono rangu kunda ndiri kumboziva guys kuti kuri kupisa kudaro handisiri kuziva ini asi kanti munoziva kuti kapesera I always have the last laugh. Ani munozviziva kuti I always have the last laugh. Saka mafanzi anyati ndasida kunyatsokumbokudza ichokwadi nokuti ndimi vanhu vakatoipa mafanzi anyati, ndimi vanhu vakatoipa mafanzi anyati, makaipa stereki, makaipa mafanzi anyati. Muri kutukirei vanhu? Muri kuvatukirei? Muri kuvatukireiko vana? Chamuri kuvatukira chindimi matove negodo. Vhiki harisi vhiki rapera namaiti tine godo apa toda kuputsa vana. Tichikuudzai zviri kuitika. Mukati tine godo. Asi vhiki yapera nhasi saka imi muri kuvatukirei? Muri kuvatukirei? Mira chimbakadzisi vana. Rigatinyatso kuvaudza. Muri kuvatukirei vana? Hapana kana vhiki mabva kutuka ini ndinowanza kunyarara ndonyarara ndozati I know kuti zvinomanifesta zvega. Ndakabva ndazvinyararira ndikati ako zvinonetsei manje choputika. Ndikurangarira vanhu vaitouya vachiti simeli ndikati imi musachandibvisa zvenyaya iyi, mirirai iputike yega. Haina kuita 4 days, haina kuzomboita 4 days yabva yaputika yega. Mafanzi anyati muri kutukirei vana? Muri kuvatukirei? Muri kuvatukirei vana? Muri kuvatukirei? Chamuri kuvatukira chisiyai vana. Makauya mukatitukirira panapa ini naKetina makatitukirira zvisingaiti mukati muri kuparadza vana, muri kuda kudestroya, muri kugwa godo, muri kudii. Handitika inini ndakanga ndiri prepared kuunza musikana angati kana zvanetsa you aid you join me ndojoina. Ini uyu handimuzivi, uyu akazobudawo uyu wokulojina handimuzivi. Kutaura chokwa pamberi paMwari uyu wokulojina handimuzivi ende handamboti ndine V11. Indaitaura zvowebhutsu ndiye akanga andivinga. Handiti asi andivinga kanga atondivingawo aine mumwe munhu wemukati, aine munhu wemukati. Ndikazama kudzai zvakanaka nechibhendi ndikati guys dzimwe nyaya tinopiwa nevaridzi vadzo. Handika asi maZimbabwenzi atuGalebhu chokwadi maZimbabwenzi mungarambira munhu kuti kwanzi munhu anorambirwa kwai haiti zvechihure munenge muripo. Kune munhu anonzi kwai kuti mungarambira kuti haurimi muno are you okay? Muso mazimba mafanzi anyati uyai pano chiuyai nhasi munyatsotituka zvakanaka. Chiuyai munyatsotitukira tuka zvakanaka shuwa unotoshamisika chaiko vanhu kumira kudai, so kumira vakadzini varume vakuru kumira kudai kutomira kudai, so vamwe kutoita zvimaposti kwai vanhu vakadzi vanhu vakuru musataure, vanhu vakuru afa kuti mune zvinhu zvokuti mutaure. Isu taiuya taitoziva zvaitoitika. We knew what was happening. Makati moda V11 inda ndisina mbotara V11 panondoti V11 rangu raida kutozotara roga palife rangu. V11 raida kuuya palife ndikabva ndavharidzigwa wangu andimaona ndikati arega ndisene nenyaya. Nhasi vakupai V11 ravo voga vakupai V11. Handisini ndauya neV11 vakupai V11 vega. Muri kuvatukirei? Muri kuvatukirei? Chamuri kuvatukira chi? Vasiyei, let them be. Ndimi munohaipa zvakaipa. Muzati chakandirwadza chi guys? Vese mafanzi haya Gilbert haya aita haikinema V11 ndiri kubikirwa, musikana yatengwa, mazichembera aya mazimbuya ada kuputsa vana, vane godo nevana, vanozodai. Maive muri busy kudefenda chiweti chanyati. Hasi murume here maidefenda chiweti chanyati imi. Hasi murume chimudefenda ika mwana wakataura, mwana asina kana 3 years uyu ataura chimudefenda. Budai mudefende imi mafanzi, budai mudefende.
budai mudefende zvamakaita, chibudai mudefende. Makabuda muchidefenda chiweti chemunhu. Munhu anenge ari ega nechiweti chake. Mukamira kudai kunge mumwe tsvina, kudai kunge zvimusuri zviri muhovhorosi. Makamira kudai kuti kunyepegwa inema hazviiti, kunyepegwa inema hangamboiti. Vanhu vari imofunga kuti vakadzi vakurotesa ndokubva tapenga. Ndokutopenga kuya kuti guys ndauya ndafonegwa nemunhu ndaya handakana kupedza kutaura nyaya yachona. Ndakabva kuto vanhu nyaya yabino akalikisawo kumabloga ndiani. Ndiri palive makabva mataka kutoona ndichifonegwa ini. Ini nekuda hangu kuti alright, rega ndizvitira hangu handisi kuda pamuromo. Let me maintain my mental health. Handiti vanhu vari kuti vapiwawo nyacho vari kuti vaona musikazvo, rega ndichiongoona kumasaidi tichimira ndione kudai. Nhasi muri kudefendai, mudefendei nyati. Mwana ataura ane 3 years uyu, defendai. Keep on defending. Manyararei. Muri kumutukirei. Muri kumutukirei. Siyanai naGilbert haiti izvozvo. Haiti izvozvo, siyanai naye. Haiti izvozvo. Shuwa, hapana kana one zvake pamaidefenda, muchidefenda chiweti chemunhu. Hapana kana one akanga achichekawo mwana waya Joy kuti uraiti mental health yake vakadzi vari kutaura vazviwanepi. Handimaona vari kuzviwana kupi. Rega timbomirawo nemukadzi ticheke mwana uyu kuti ari sei. Mamuri busy kudefenda chiweti chemunhu. Ko uyu mwana uyu mamudefendawo, maimutarisa here Joy uyu? Makanga muchimutarisawo here Joy kuti mental health yake right now iri sei? Vakadzi vakuru vasinganyari maidefenda chiweti chemunhu. Ko uyu Joy mental health yake mukadzi wacho anove ndiye ari kuningirira, ari kurwadziswa, ari kuitwa machura. Pane akambomuchekawo here? Pane akamucheka here kuti right now tiri kumira naJoy kuti makaburi busy kudefenda chiweti chemunhu? Mamuri busy kudefenda chiweti chemunhu. Ko uyu mukadzi wacho ari kuchema, makambomuchekawo here kuti uri sei, how is it doing? Pane akaenda kuseri here? I am the one futi akamukama kuseni, chinyararire kuseri ane timu rangu reDiaries ndikabata vanhu vakuru kuti anyway kune crisis uko, pindirai. Vanhu vakuru vandakabata ndiva ndakaudza chokwadi ndikati nemavhiri 11 oi chindai kuseri munogadzisa nyaya yekuseri. Asi mairwa kudzimba dzenyu hamurwiri hama dzenyu kudaro. Mbuya Masi, she was going through a lot. Hakuna munhu akamucheka. Vanga vari busy kugwira chiweti chanyati vakadzi ava nevarume. Kurwira chiweti chemunhu kuti haadaro haasi murume. Haadaro haasi murume here? Nhasi naizotega ndiuye. Aiwa asiri yewi Faith asiri yakauya kwandiri. Kune webhutsu yandimuzivi ini Faith ndakatozongomuonawo kutomudikira. I don't know he. Mubvunzei. Handitomuzivi. Handimuzivi ucho. Mungadefende munhu rume. Munhu ane mwana, ane vana vaviri, modefenda kuti haadaro. Munomuziva. Munhu wamakwenda pasocial media. Munomuziva. Munomuziva here? Pane akambodefenda Joy here? Aripo here akaenda kuna Joy? Imi vanhu vese nhasi ndinemi mafadzi anyati. Mese makanga muchidefenda chiweti chanyati. Pane here akadefenda Joy? Aripo here akamira nemukadzi wanyati? Isisu mainyati rega tinde kuseri semadzimai tauri. Muripo here makainda? Kana kuti munongogorongwarira mucomment section muchingotuka vanhu vanenge vachikupai ndingikiri whistle blowing yekuti ndo zviri kuitika. It's a cry for help. It was a cry for help. Munhu ari kuda rubatsiro atosha kuti ndoindepi? Anditi akati ngandinde uku. Imi mogarira vanhu vari kuya neinformation. Moti kwai kunyepa kudefenda chiweti chemunhu. Chidefendai kapa. Defendai. Kikiwa taura chidefendai. Zvamaita musuya defendai. Defendai. Zvamaita musuya uya muchitituka muchiti ndikunyepa. Zvimbuya izvi zvikuda kudai. Akatouya kwatiri akaona kuti ndikadinde kuzvimbuya ikoku. Seni kwandiri akatoti ndinde kuchimbuya icho chichi. Handika ndikatokudza ndakatomboti danger zvinozo akati ndinoto please ina ndikumbira advice panguva ino akuti zvingoinda kuzhe kuvanhuko. Touya totaura motanga kutuka. Saka munotopenga imi. Imi mafadzi anyati sumukai mudefende zvamaita that day. Defendai. Defendai. Defendai zvamaita musuya. Sure mungadefenda chiweti chemunhu
kunzi hadaro kuimi munopenga here nhai munogwara here nhai vane pasocial media vamwe vacho he are you sick are you okay are you okay guys kuti chinge mungamudefenda munhu chiweti chake varume vanongohura vanofamba vachingohura kunze kumurume murume asi ndiri kuti inini musiya maidefenda muchiti editing mukatsvaga mukati yatengwa nyaya yabikwa kuseri mwana uyu apuwa mari zvisipo zvoga zvoga zvamaitaura zvisipo nyaya yanga iri straight forward yekuti chero mpofu chero inotoona nhasi mwana abuda achitaura why are you not defending why are you not defending ini chihuri chemurume wangu hakuna munhu handisina kuudza pano nai madhairis udzaiwo mabora ngoma rimwe asingazivi ini wangu akahura ndoyaishora ndoga pano ini handimiriri kuudzigwa nemunhu ini unozati handiudzigwi nemunhu vanhu vanototaura masitotaura zvinhu zvavakahwa neni ndichitotaura pano ini wangu akahura ndikaburisa ndoga pano ndakabaya live ini ndimboudza madofu asingaziva anatanga kusvika pano nhasi ndakabaya live bhatani ndega ndikauya ndikati guys pane zviri kuitika zvaitika so ndozvandaitigwa izvi wozowa vanhu vanotaura kusitituko wakatozvitora kwandiri woti kwai kune jusi rekuti vakazodai makamanya no kuti hautozivi zvaunotaura hautozivi zvaunototaura guys musadaro guys musada ndozvatiri kuti ini chero ndichihura iwe uyu ari kuti kwai wahure here iwe Emerson Njemakusha chero ndichihura ndozvatiri kutaura kuti musanidefenda kana zvikaenda hura inini chihuro changu chabuda don't defend me because haufambi nechiweti changu ndiri kuti chidefendaika zvamakaita musuya defendai mbona abuda achitaura chidefendai zvamaita musuya alright tinohura chidefendai ani makabuda chidefenda kuti zviri kuni ndezvekunyepa chidefendai chidefendai iwe anozwi life of housewife wasati wakunyatsa kundiziva nyaya dzangu wasati wakudziziva ndofunga wangopfuurawo nepano kwato kwangonzwa kumasititi dzangu dzotaugwa pano dzangu dzinotaugwa pano dzangu dzakatotangira pano zvekukoti zvaunotara tove drama handina kuendesa munhu koti nakaendesa munhu koti anoziva zvakaendesera munhu koti aingoda kaproof aingoda kutika zvinoitwa mavhi11 mukoti zvinoproofiwa asi chihure ndindakachitaura ndoga pano kana usingazivi iripo mavhidhio aripo inanotsvaka mavhidhio apa noma 1 edu hatidelete mavhidhio unotaura kuti ndotozvinyadzisa kutaura zvausingazivi guys musadaro mai Joy right now anotoda support she needs support and love panguva inoi dzidzai kuti next time musareverera vanhu handitika kana chinge chabuda panguva iyoyo itai kuti mutarise handitika kana zvabuda imi muri mafans chindai munogadzirisa vana chindai munobata vana kuseri handiti endai munobata vana kuseri sevanhu vakuru endai munobata vana kuseri mokansela vana motaura nevana ndimi mafans acho handiti go and fix things ndimi mafans go and fix things guys hanzi aiwa handisi kupopota liyo ndikutongotaura zvangu nditongozvifarigwa zvangu nditongozvitaura zvangu andimaona hanzi iskiti yanga ichita nemwana ndozvatotaura kuti kune mwana nepfungwa dzakatodhanganyika chako chako inzwaiwo kwai iskiti yanga ichita nemwana how dare you do a skiti yakadaro nemwana skiti yakadaro nemwana skiti yakadaro nemwana wakambonda skiti yakadaro zvinhu zvezvi zvotaridza kuti zvinhu zvakatotaurika mumba zvinhu zvakatomboitika mumba handiti pakunetsana kwavo mazuva apfuura apa mwana achiona mwana achiteerera mwana angodzokorodza chete anomona angodzokorodza zvaanonzwa mumba imomo but chatiri kutaura ndechekuti guys imimi you are the fans anditi endai munotaura endai munoumbiridza go and umbiridza handitika endai munoumbiridza
ai bvapo iwewe ndikati kubloka una kana basa life of a housewife kubhuliwa nyaya dzitakataura pano inozati takadzipiwa nani akati saka unofunga tisitofembera isu uri dofo ndo problem yako ndosaka uri housewife ndotsvaga basa kushandisa mumakadzi ndosaka uchizviti life of a housewife uri housewife kore une uchina housewife unoziva kuti tibude dzakabuda nani takatokumbirwa kuti dzibude zati dzakabuda nani uri dofo hausada kuziva kuti chinomida nichenda sei ndosaka uchidaro dei waitoziva takanonga tichimaprofita isitofembera do you think zvakauya neguwa hazvina kuya neguwa taito tinawo maproof up but we did taitoprotectawo taitoprotecta inini like inini taitoprotecta akazoita kuti family pindre ndiani iwe life of unozviti life of a housewife ndiani handisi ini kuseri handisiri ini kuseri did you know about it kana ndakutokudza nhasi did you know about it waizviziva waizviziva iwe auhurigwi yona iwe kaindosaka uchihurigwa iwe auhurigwa ndozva uchiri kutaura nhasi ndozva uchitaura iwe auhurigwi iwe uri kuhurigwa wani uri kutose tungohurigwa wani dai tungohurigwa wani ndi kutohurawo wesi nditi kutoita wesi kudarika zvakatonditira ndakahotsiva chiri yakafuta rekeni ndikudze chiri yakafuta rekeni housewife hausi kuziva iwe zvakaoma andipori bloki zimbuya rinonzi epfaniyai uri munhu mukuru wani chakaita kuti nditaure nyika yese unoziva kuti chakaita nditaure unoziva chakaita nditaure chii do you know chakaita nditaure chii do you know chakaita nditaure chii unoziva chakaita nditaure ndozandoti munomhanya hamuzivi unomhanya hamuzivi idofo madofo achakawandisa vanobatsirika sei vachifollowiwa nemadofo akadai unofunga tingangoya ndichibaya live ndisina kuudzwa nemuridzi ndibairewo live unofunga ndokana ndichiudza dzimwe nyaya dzamunonzwa dzichitaurwa dzinobuda nevaridzi vadzo I always tell you dzimwe nyaya dzinobuda nevaridzi vadzo kuti vedu vendiburitsereiwo amai muri dofo amai vekuti makadi kuda kuseri mutori dofo chairo zvakaoma pane zvakwana zvinenge zvichiitika guys kwana munhu akuenda kunotsvagawo vanhu kuti nyaya dzangu pane zvinenge zvichiitika andiwana pane zvinenge zvichiitika zvakawanda zvamusingazivi kwaiko pano apa kondendi haiperi wangu pano kondendi haiperi pano ndopeji rine kondendi yese pano kuseri kwakusingatogariki kosi kune zvinoita ndosachitaura kuti munokomenda musingazivi kune zvakawanda zvinenge zvichitoitika zvatisina kutotaura anditoona kune zvakawanda zvinenge zvitoita zvisina kutotaura munhu anenge akatiburitsai kakatona kuti ndo best way because hamuna chamuri kuziva imi but chibata dheti rangu iwe handidi kubloka uyo anozadi uyo ukuzviti kwahousewife uchitadza kutsvaga basa ndoda kuti ubate dheti ranhasi ugozotaura kuti mai vaiva nekutaurisa vairevesa zvichabuda pane chisingavati izvo zvabuda kune zvakawanda zvichabuda pane zvakawanda zvichabuda don't worry kune zvakawanda zvichabuda kodhinda mbobudisa pa unotombozama mukaene nyaya titombozama kutokuziva kuti guys iyi yamuri kutamba yaisiriyoyi haizokubackfire here tarii kuti tigara kutaura kuti hamusi kuziva zviri kuitika sososososo indai mungonotaura tototaura techitoti tikutosevha umwe wedu andiwani techitosevha umwe wedu iwo bva wauya uchiti hanzi zvakadai zvikatodai tichega tichimubloka tinenge tazomuchengeta nguva yakwana rinenge ghost futi tichega tichimubloka tambokuti pamwe kuda kungo umbodzidzawo 1 or 2 zvepasocial media sezvo tadza kuti hauizivi but hazviiti kana dei anga ane hama dzake aende kuvanhu vekusocial media epfania iwe mbuya iwe haazombofa akauya kwatiri aifa wangoenda ikoko but kuti zvanoezi kana uri munhu mukuru bata kana mumwe munhu mukuru achitaura tikutaura pachikuru kuti kune zvakawanda saka bata ipapo ukaona munhu oenda ikoko anenge ane zvaanenge achitoita panenge pane zvinoitika zvausingazivi iwe usati wamhanya uda kudhifenda kuti hama kana kuti kudii chingobata ipapo wofunga ipapo wozigumira ipapo woshandisa brain dzako because muri dofo epfania
moti munganingirira vana vachitevegwa nemadofu akadai so dofu rakafanana newe zvaro risingatozivi kuti social media inofamba sei shuwa. Tinadzo dzese tinadzo hama isu asi dzimungu kana svika ndiomera ndoenda kusocial media ndoti ndiburitsirewo senge ini ndo ina hangu ndozogona kutaura ndoga dzangu asi omwe anotoenda kunombo ndiburitsirewo otomuti kosha konzi ndo zvandiri kuda panguva ino because of okupa mareasons ende otoona kuti mareasons ayari valid. Hatisi kuzodzisiya because tisu tichatodzigadzirisa takambodzigadzirisa kuseni takaita kuti tindigwama tiwe here nhaiwe ndiwe here wakamboenda hausiri iwe ndini. Saka siya zvakadaro zvitoitika izvozvo siya zvakadaro iwe mbuya epfaniya iwe ava mbuya vechidhuku ava ndaimogeza imi mbuya ndaimogeza uko ndaimogeza ndati nhasi defendai semadefendero amaita chete dzidzai guys kuti munhu areveregwe ende dzidzai kuti kana pakaita nyaya dzakafanana neidzidzi handitika pakaita nyaya dzakafanana neidzidzi endai munotonogara muti jijiji kutsiura endai munoti garirai munhu mubve matsiura ipapo kuti hakuna pasina chimotodai hakuna mototsika madziro ipapo mogadzirisa ipapo same time. Kana muchida munhu handichimuona kana muchida munhu totohurigwa isu Beatrice chaizvo kwete zvishoma zvekutodaro chaizvo hasi zvinyuwani izvi asi tiri kuti pane kudhifenda chihure hamungadhifendi munhu muchimira muchitukana vanenge vauya neinformation yavanenge vatonzi mumba imomo buritsai hamudaro mune mafanzi mukaona pabuda chiutsi endai munomira kuti buda utaure nyaya sezvairi kugadzirisa chii chiri kuitika tidi because ndima kambosumudza munhu handichi munokwanisa kugadzirisa futi hatina kuti kwaiti tinotoda vana zvekutodaro ndosaka tinototaura nevana isu zvekutodaro zvototi mafanzi devecho dei mambodzikama zvenyu mati dzirikiti mambodzikama chaiko zvino problemu munomira iko zvino muri kumbofonerawo here kana mukadzi kuti mumucheke mental health yake munofamba masititi muchituka vanhu muri kumbochekawo here mental health yemukadzi kuti ari sei pane ari kumbomucheka here ari kutochekwa nemasocialites ndiwo ari kutomucheka kuti ari sei imi hapana ari kumbomucheka kana wani kuti naiwe uri sei hapana ari kumbomuchekawo masocialites ndiwo akutonocheka imimi kombese mune mifambo chikutukana nevanhu ari kumbochekawo kuti naiwe uri sei hapana chero ari iye ane foni but munocheka kuna iye munocheka kwaari ikoko kwaari kuti naiwe zviri muri kudii muchipawo advice munhu anoteerera munhu anonzwa ndee munobatsira vana musiye basa rekutuka vana murume akungotuka muchingofamba muchingotuka endai munobatsira muri mafanzi ndoda kugara ndichikudzai nhasi comment section ine simba comment section ine power mune power guys endai munogadzirisa vana imi mafanzi go and fix vana endai munogadzirisa vana handiti endai munogadzirisa imo mucomment section imomo endai munogadzirisa vana zvinogadzirika chite comment section ikapisa you are forced to do the right thing totokutembai comment section pane kuti mufambe muchitukana nevanhu kuti chidefenda sina basa endai munomira pachinzvimbo chenyu secomment section semafanzi mugadzirise nyaya yako amene vanozoseka Stephen ndiwe kusiyana kwevanhu ameno but inini chinja ndatoti comment section iyoyi ndiyo inogadzirisa ikoko ndio inogona kunogadzirisa ikoko ndosaka ndavika comment section yake mafanzi ake endai munogadzirisa kana muchinyatsovada zvechokwadi endai munomira anotokunzwai chete because haana choice without you there is no page without you there is no bread so endai munomira panzvimbo mugadzise mutauro kuti hatisi kuda nonsense we don't want any nonsense ende tikangonzwa anything chinobuda we are going to boycott endai mugadzisa imba yevana just kungotaura chete munogadzisa imba iyi hama dzingapindira hama dzingadini but munongoziva kuti vana dzimwe nguva kana vava vega havanzwi endai munomira comment section tinotokutembai because tinoda kuona vana vachifara vachinakirwa imba yakamira vari pamwe chete comments kiri chindira mberi content chindira mberi vari pamwe chete sekutaka kwavakaita vari pamwe chete
anditi endai munogadzirisa comment section mafans, endai munogadzirisa. Hazvibetseri kuti aiwa ndo basa renyu. Guys, ndikaporonga pano comment section yangu hamsati mambeona chijamuka ipi. Hamsati mambeona timure pana panotojamuka kuti unofoseridzwa kuuya uchikumbira regerero ugozvigadzirisa wega. Anditika wega waudzwa necomment section yakutokutsika konzi kudai unototi vedu wesorry unopfeka apologies. This is what is needed right now. Kutanga panyu kugadzirisa zvese. But zvinoitika kana mukanyarara comment section mukafamba muchigwa nevanhu kupeji muriga kuzvitaura anongodzokaendera as usual. 3 months down the line chinotanga futi. 3 months down the line chinotanga futi. Andi muri kunzwa. Saka comment section ini ndokutembai vana ava tinovada tese, hakuna vanomboda kudistroya vana kana kuti chi, hapana. Anditika asi kuti imi michindai mukanomira ndimi chingwa chacho ndimi munogadzirisa. Trust me on that one. Trust me on that one. Munogadzirisa. Anmona. Saka, and then the other thing zvakare comment section musazonyanya kuita tu kuta tsikipinda zvokunyanya kudaro. Ava vana ava havasati vakura zvekudaro zvekufungwa chaidzo. Vachiri vana. Andi muri kunzwa. Vasati vakuti ngataura idu zvimwe zvokuti vana vanongori vana vakaitawo vana vavo. Ngataura ichokwadi guys. Vangori vana vakaita vana vavo. Anditi mazviona. Saka vanotoda futi guidance. Ipo pavidhio ramuri kupopotera paya. Anditi maona. Pamwe pacho vanga vasingatombofungiri kuti vaitofunga pamwe content ipo paya. Ndosaka ndati munyatso kuona. Vaitoti content ipo paya. Havana kutoziva kuti zvinenge zvisina kunaka kumwana. Saka as much as makaona kuipa kwazvo, but itaiwo muchitsiura muchiziva kuti vana vane vana vavava ndochokwadi. Vana vane vana vavava. Andi mazvona. Hapana munhu baba madecisions anongoitwa ndeuhwana ndeupwere guys. What do you expect kune munhu ane 19 ne21 guys? Mune vana vane 21 imi. Mukandoti ndine murume mukuru pamba 21 years. Ngataure ichokwadi guys. Mungatoti mune varume vakuru pamba vana une mwana wako ane 21 ugoti ndine murume mukuru pamba. Vana vakangoita vana vavo vakangororana vakaita vana vavo. Ndosaka muchenda vanhu vachivasapota. Anditi ndosaka muchenda chivasapota. Saka it's up to you guys kuenda kunogadzira kuti no zvinhu zvakadai ivo kwavari vachitoseka pavidhio havana kutombotofunga kuti zvinogona kutogwa nemwana zvina kunaka. Havana kutovana guys. Sorry henyu. Mukoma moboys vari kufona manje andikwanisi kudaira because foni edai mukoma moboys requestai itai zvokurequesta vari kuita zvokufona apa ngavaite zvokurequesta. Andikwanisi kuti foni ndiyo yandikushandisa kuita live. Requestai anzi kuwati vana kuti pamba, but it's true guys. Ndingati ndine mwana ndine mwana andi mumba 21 years ndototi kwai ndine murume mukurumba. Vana ava guys tara chokwadi kungoti dei zvachigona dei zvaita vana vateerera. Andimona vana vacho dei vachibvuma kuteerera. Panotagwa necomment section paya vana vaya dei vachibvuma kuteerera chete. Anditi mazviona because vachiri kuda kutokurawo. Andimona aiwa Grace chero mwana ne 13 years anoita mwana wangu. Grace Kona mwana ane 13 years vari kumitiswa 11 years vari kuita vana. Asi anenge azvide kuti anenge ari munhu mukuru. Azvide kuti anenge ari munhu mukuru. Inini I'm just here kuti nditaure chokwadi guys. Anomaona as much as musiri kuda kuti vanzi vana but ngatarisei chokwadi guys. I21 ne19 guys. Mamwe ma 19 years achiri kuchikoro. Ngataurei chokwadi. Ma 19 years vamwe achiri kuchikoro izvozvi. Vangori vana guys. Tara chokwadi. It's just that kuti mukomana ari stubborn chete. But vana dei vaibvuma kuti vaite guidance vachitsiurwa vachifamba I'm telling you vaenda kumberi. Vanoenda kumberi chaiko. Yandi Ede mukoma mwe. Atirege kunyanya kutsikirira zvokuti tizoyazodaro. Vachiri very childish guys, very childish. Vana vaya. Vana. Pana vanhu munhu mukuru vangori vana chete vaya. I'm trying to aid you ngoma mo boys.
I'm trying to add you ngomo boys kochiko chikuitika nefoni yenyu rege nditira kudonza from the comment from the uitona. I'm trying kudonza from the comment section too. I hope I'm not pinned. I'm trying to aid you. Kana tichida kuvaka vana guys ka I just so wish kuti dei vana vacho vabvuma kutsiurika ndopa ndongori niningikiri ndozati mukadzi ana problem mukadzi anotsiurika ana problem trust me on that one haana kana problem murume mukomana Gilbert dei wabvuma kutsiurwa Gilbert kana wakanditarisa Gilbert nyati imbobvuma kutsiurwa une vanhu vakakomberedza mukati mopenyu wako andika vakabva newe kure anditi vakabva newe kure vachikusesedza kuti usvike pawasvika dei wambovhura door anti imbovhura door ubvume kubatsirika mwanangu bvuma kubatsirika mukuba moboisi foni yenyu iri kuramba kupinda minoti maka imbobudai palive mudzoke chimbobvai palive mudzoke chimbobvai palive kana wakanditarisa Gilbert baba akiki imbo une vanhu vakakomberedza mwanangu vari muzasi mako vakakubatsira uchasimuka paya uri kupazasi paya kuti usvike dei wambovhura dhoo rako umbogara navo pasi umboteerera mwanangu hauzivi zvese umboteerera dzidziso dzavo kana kutombouya pasocial media chakuti mafanzi angu ndauya anditika ndiregerereiwo veduwe munoziva kuti sori inopodza zvese veduwe mafanzi pane zvakaitika zvese ndiregererei zviri kutaurika zvese ndiregerereiwo andika chitsiurai uchisumudza mafanzi ako achikwira 1 vachikutsiura unobatsirika vese vanotoda help unobatsirika ufunge I so wish mwanangu dei ateerera zvinondongoramba ndichingodzokera here kuvanhu kuseri kuti batsirai vana rambai muchibatsira vana ndindakaenda pekutanga ndodzokerazve kuti vedu ndauya batsiraiwo vana zvendadzokazve kana ndimiwo guys kola hello sisimeli muri sei ndiri bhori sei kola ndiri right ndotenda nekudzidzisa kwamuri kuita mukomana dai anga ari umwe munhu dai ateerera dei abva kubatsirika yes dai abvuma kubatsirika zvari kuita izvi is totally wrong munhu rudzi ari kutora mwana achitaura zvisingaiti omuisa pasocial media chii ichocho pakutora vhidhiyo ka handifungi kutaura chokwadi hamunda ndichianalyza semunhu mukuru ka handifungi kuti akanga ambofunga handimaona kuti chingave pane anything inje haana kunge afunga kutaura chokwadi dei akaziva kuti zvinhu zvakanyanya kuipa itori upbringing ndo zvatori ndo upbringing yavo imimi ndosaka ndiri kuti makutokorekta ndimi handi muri kuona makutokorekta iye akatofunga kuti akatoti content haana kuziva kuti content iyi ikaipa mwana it's not appropriate yo makazviona here pane akazvicherechedzawo here kuti joy anga siri happy nezvaitika paya handizodi hangu kuinda ikoko handichimaona handizodi hangu kusvika ikoko asi ndichandongoramba ndichingotsikirira chete ka chero mukati ndine godo chero mukati kudini kuti mafanzi ka I know kuti mafanzi munomira ende mukamira mukatsika ka ndokuudzai munochinja zvinhu ndopane nyaya yangu munochinja zvinhu mukomana uyo anyanyika kuzvikudza ngaangozvidzikisa auye pamafanzi ake ataure kuti zvinhu zvaari kuita chii chiri kumunetsa kana ane chiri kumunetsa awane kubatsirwa cause it's too much man ndopane nyaya dei angabvuma mwana wangu uyu dei angabvuma kuisa pride yake pasaidi asati ari kufunga kuti atokura zvekuziva social media zvekudaro asati tinotsiurwa tinotukwa nemafanzi dai mamune godo dai musingatombomuradzinzira kozi zvaari kuita izvi ndiye downfall yake ari kuzviwisira pasi ega ndo zvatisiri kuda izvozvo zvinhu zvatisiri kuda manje we don't want that tikuda kuti vasimuke varamba vachienda kumberi asi mukomana ngaazive kuti asati aningirira akunyatsoziva social media izvi zvekudaro igore rapera ngekuigwani yechete saka kuteererawo vamwe vanhu especially your fans kana kuti vamwe vanhu vakamusumudza vakakura naye vaya
panguva inoi unotoenda kunobuda pachena kutaura chokwadi kana kuuya kumafanzi kuti wakomana gaizika ndo zviri kuitika. Munoona takutoudzwa kunzi imi makaurirwa because ndakai ndikataura ndega pano, but ndakataura because ndaitoda advice kuvafanzi angu ndikati guys ndine nyaya iri kundinetsa yakadai ende ndakaudzwa ndikabatsirikana despite yekuti muchitenda ndakaudzwa. Antimaona muri kuzama ende makazama kuprotecta makauya nekuti pane V11 and then mukazama kutoprotecta kuti vana ava vabatsirike but aiwa ndakatotry handazvizivirepi imagine. Saka mafollowers kana nemasupporters vanofanirwa kuhwisisa kuti chii chiri kuitika. Hapana moto muutsi hungangobuda pasina utsi, hazviiti. But that pride ndo yatinoti mwana widi agona ambobvisa pride ambotaura nevafanzi ake. Munoziva kuti panguva ino Gilbert kana wakanitarisa mwanangu uri murume gather all the courage baya live uti mafanzi ndauya, start by apologizing to your fans. Pane zvese zviri kutaurika zvakaitika izvi anyway ndiregererei ndiri munhu wenyama, ndiri mwana wenyu musandirasi, taurai zvamuri kuda vakwidze vataure nyaya ipere. You move on. Pride. Munoona vanhu vanga navo kufananidza kuti he taiti nanyati pati taiti sometimes notoona kuti sometimes ari right. Ine yangu handidi kukombeya. I'm not here to compare vese vana. I'm not here to compare because vese vana ngavasimuke vaite zvinhu zvavo vabudirire. Handitika asi panenge pakanganisika inga iye taiti makamugadzirisa wani. Ini makamugadzirisa akazvigadzirisa ega taitaamuvataura. Yes. Akabvisa flag akazoidzosera. Yes. Ndizvo tiri kugoda chete. Amen. Hello, Sismeli. Hello, Kola, how are you? Panhau inoona kuti ndinodisappointika nevakadzi vaipira vachidifenda Nyati. So Nyati pride yake haiperi because anozoti kune vanhu vaimudifenda kuti haana kuti angoye vanhu muda kunorodza imba yemwana. So izvezvizvi anototi kunyange ndikaita something mafanzi angu anouya achindidifenda kuti handina chandakaita. So vanhu vaimbofanirwa kutaura chokwadi. Chaiti ukada kukwira palive zvikasvika zvozvo zvinhu zvakaitika wairundurwa necomment sections imeri zvoti waidzikwa ndosaka ndaya ndakati mafanzi ake andoona andambotaura zvandisi kuda zvanyati nemukadzi wake ndiri kuti mafanzi because ndakati mafanzi achonaka vari kurasisa munhu pane kuti vamire vari kurasisa munhu handi unoona vatangobvunza kuti V11 nyaya iri straight forward V11 vanhu V11 ndikati nini hangu chero zvikaenda seka ini V11 munhu aida kutotaura oga pano handiona tikazosvika pakuti kuseri kona ivo madhamu you know what kwayakuona twist yayakuita nyara chisena nazvo handimi magataurana magasana muri 2 chisena inazvo kune vari kutiwa nemamwewo regaitione handiona then takamira anti asi V11 ndazobuda nani nemwana mudiki ndikutora zvangu kuti Nyati akatora machitoenderera mberi nemuda kuti vanhu vakamudifenda inge vanhu vari kumudifenda. So pane chandambudzi dzangu pasocial media ndechoti Sismeli kana vanhu vada munhu kunyange chikaya chichinzi chakati havachitambiri asi munhu wakamaka akayachidza ita zvakati vanhu vamutambira. So ndozvo ndambudzi dzangu pasocial media but panyaya yaNyati vanhu havasi kumuvaka but vatomuputsa dai vamunhu vamuudza chokwadi. handizivi I don't know. Ini ndatoti mafanzi ndaenda zandikaenda ndikavabhemera mafanzi ka vachaenda vanobhema uko zvinogadzirika chete. Vachaenda kunobhema uko zvinogadzirika chete. Muchaona. Zvinogadzirika chete ndati vadzokere pavanga vari the last 3 months. Vafa kudzokera ipapo. Hello Kola. Action yemwana uya pavidhiyo iyaka iri kuratidza kuti Nyati akadhindwa naJoy too bad. Akadhindwa achiudzwa chihure chake chese. Mafanzi ake ngaadzidze kubva pavidhiyo rakaiswa naNyati kuti aiwa Joy chibaba Nyati akadhindwa akadzi chihure. Ati unaona Kola ka atiseki we don't laugh. We don't laugh. Asipa mafanzi apa ndo andati nindo adiwo achagadzirisa mira imoni mafanzi kana muri pano ka anyatika atisi kutukana ndaya nchidambo kubhemera kuti munyatso kuona how serious it is but trust me chazodzoka pano mchiseka muchadzoka muchiseka imini enda munogadzirisa zvinhu muchazvigadzirisa mutona kuti muchifamba
kuseka apa hatisi kuseka but tinoda ngokuratidzai kuti makaona here kuti nyaya iyi yanga iri yechokwadi ende mafanzi ake achimunyepera achimupesvedzera zvisina nebasa rese hezvo mwana amuritsa zvinhu zvese pachena. Pakupesvedzera ipapa ndopanga pari right nokuti kazhinji kacho ukaona pacho nyaya dzakadai munhu haarambirwe because munhu anenge achifamba nechinhu chake haurambirwi. Asi pavapanzwa ipapo vaifanirwa kutosimuka kutora action ipapo kutomisa pakona kuti no ipa hamuna mboona macelebrity mahombe achiuya akapfeka apologies kumafanzi hamuzvizivi apologies macelebrity makuru chaiyo kune dzimwe nyika pfeka kuuya kumafanzi because ndo kune yese andimaona ipapo panguva iyoyo vaifanirwa kutomira chaiko chako kutoti hazviiti buda sezvazviri gataura but paakatanga kuramba kuti handizvizivi vanhu vakatanga kuti hazvizivi hakuna 11 hakuna common nyaya yanga iri straight forward. Anonyanya kuzvitatyamadza Nyati because of mafanzi ake ngaagadzirise munhu wake mani munhu wavo mani. Andimaona varipo vana Natasha sorry andiona Natasha atini ndinovala ndofirako ndozvatiri kuda izvozvo but panguva ino gadzirisai you have the power. Aiwa handibvumidze vanhu kuti vaseke vana pana hatina kuuya kuzoseka isusu hatiseke ndoda kuti muzive kuti inini handina kumbobvira ndakada kudistroya vana ende handipo pakudistroya vana but ndakataura chinhu kazhinji chiri chemba memunhu tinenge tapiwa nevaridzi muridzi ndiye anenge atiuya kuti please okutsanangurira zvimwe zvasingakwanisi kutaura iwewe inini handakakudza ngati zvimwe guys I can't I told you handimaona I told you but tinenge chida kuti zvigadzirike chete handiseki I don't seka handimaona because tiri kuda kuti tigadze inini ndakangotarisa ndongotiona sokuti aiwa kuseka hatiseki tiri kutogadzirisa so ende chandatoziva comment section yanyati muri pano nhasi ngatibatsiranei kutaura ipapa tiri kutogadzirisa ipapa chandinoziva vanotoona ipapo trust me vanoona live idzi vanotoona aiwa atiti zvokuita unfollow tinoramba tiripo why should we unfollow them because we want them to survive we want kiki nemwana mudiki kuti vadye tikaunfollowa vana vanodyei vana vofira mhosva dzababa namai no tinogara tiripo tinogadzirisa tiripo takaisa follow ipapo tinogadzirisa takaisa follow ipapo hativhisi follow guys hativhisi follow we are not going to unfollow tinenge tiripo kana usatofollowa enda unofollowa tinogadzirisa tiripo akakuudza kuti hadakuenda kuseri ndakatanga nekuti amailolo akakuudza izvozvo ndiani akakuudza izvozvo ndiani iwe unonzi mailolo vacho what do you know nezvenyaya iyi it's deeper than zvawakaona iwe saka imbosiya kutaura izvozvo it's deeper than zvawakaona izvo is deeper than that trust me on that one chete animaona CEO vanti apology akauya izvozvo chakufunga kuti muite mafollowers itai ngauye pakona ataure nemi aite apology yake aite apology yake we start afresh simple next time azvipano yes mukaita unfollow muri kupanisha mukadzi nevana vanozive let's not unfollow tinonge tiripo hatina unfollow yatinobvisa isu hatiti unfollow tinenge tiripo tinotaura tiripo ipapo hello Kola, how are you? Tiri right zvangu muri sei munoona zvakaitika nyaya yakangotanga kutenderera mumastreets ende kwayakabva nako takangofunga kuti vanhu vakatanga kuitaura vanhu vekuti vagara vanongokanda zvinyaya zvimwe zvekunyepa ini ndangu ndakatanga kuionera kwaketi wagara unongoposta zvaanoposta so hatina kutombozvibhilivha ndochokwadi panguva yazvakatanga zvakutozomeka sense nekuda kwevhidhiyo remwana but tese taitongoramba kuti chitaiwa adaro imakamutarisa munoona semunhu anodaro here nepfungwa dzeduwo asi honai besides kuti makatsozoona nemwana vamukuru vakakonfirma kuvamukuru havana kukonfirma here pakati ndaita mavhidhiyo naye vhidhiyo call naye achitora mascreenshot havana kukonfirma here uye achiti handimuzivi vamukuru vachiti ndakaita mavhidhiyo call naye ndopakati asi musingazvitarisi chete hamuzviteereri social media comment section hamuzozive nyu zvinoitika nemabloga handi isusu semabloga tinoziva vakatanga kutotaura one kuti ndaita mavhidhiyo call naye achititora mascreenshots saka maita mavhidhiyo call naye bankuru nemunhu uyu munomuzivirepi makamuzivirepi
maita mavhidhio konai makamuzivirepi? isu hatinonge taonaka kwazvakatangira, so tinongouya totaiwa ndiketi domaitira ake akambouya akati mazepe wafa, so tine chingofunga ndo zvavanoita vanhu vari kungotsvagawo nyaya dzekutaura. Saka imimi kola maita kuda kuti tiwirirane pano handitika imi muri fan yake handitika hatirege kuti atiite unfollow vana, tinoramba tiripo, asi zvatiri kuita izvika panouya mafans mirai rambai makamira kuti dzikiti handimaona, ngaagadzirise, ngaauye, ngaambokupai platform yekuti mutaure naye pane zvese izvi. Ndiri inini outcome clean kumafans angu, ndovavhurira moya motuka yenyu muchipedza, life goes on, because taura chokwadi akasakuedhai nyaya haiperi anytime soon. Pangouya munenge muri vanhu vanenge vanokomesa chero chikaenda mabhomba, haiperi zvekumhanya. Vari kutoposta mapicture izvezvi, I think ndezve 15 minutes ago vari kutoposta vachitonge pasina kana zviri kuitika. Nevanga vachigona kuuya vataure nevanhu zvanga zvichabatsira. Pamwe vachazvinzwawo sezvo zvaakungotaurika kwese kwese. Inini handina kutozvibhilivha shuwa pandakatanga kuzviona, ndatozotanga kuzvinzwisa kuti nyaya inonge itori yechokwadi, because pasocial media dzimwe nyaya dzinongotenderera dzichitonge dziri dzechokwadi dzinenge dziri dzekunyepa. Ndizvozvo but isusu manje vanataura chokwadi vana tinotovada zvishuwa kwete zvekunyepa. Ndakaenda inini kola vanhu vanoti kwaye makadinda kuseri zvimwe zvinhu ndaingorega ndachitaura zvavanoda because vanenge vasingazivi. Kola ndakuchitaura pano handitika ndakaenda inini kuseri kune vanhu vakuru, handi kunzwa, ndakaenda kune munhu anoziva kuti vanoteerera kune munhu mukuru, ndikanosvikonopira nyaya ndikati muri kuona here zvekuitika, akazi handisi kuziva chinhu, ndikati pane nyaya yakati handi ndokumbira kuti muende kuvana mugare pasi nevana muchiinvhovha nehama, handiri kuseri. Zvimwe tinenge tisingazvizivi semafanzi, techingofunga kuti nyaya dzekupenga pano tinotomboona wana achinzi iwe Nyati hauenderani nemukadzi yeye izotsvaga umwe. Mafanzi acho ndaanenge achingotaura zvaari nyaya dzacho dzinozongoya nepakawanda vachingopesvedzera vachiita zvese. But ini nangu vana vadiki ava ndingazobayi bhatani kuti nditaure zvinhu zvisipo na kuti kudini, because sometimes wona mafanzi zvazvinoita ndikauya ndichitaura nyaya yekumba kwako iwewe ina ndigari kumba kwako handinoziva handizivi iwe semunhu kadzi. Sometimes remember ukazoona wakuuya kuna Sisimeli uine hama uzive kuti kunogona kuve ndiri kungotaura pachikuru iwe uchindibatawo semunhu mukuru kola handitika nemamwe mafanzi ari kuhama kunogona kunge kuchitoriwo nematambudziko ariko kuti ndakagarigwana handiona ndakagarigwana saka handina kwandokwanisa kuti ndinaino ndikaenda kunongonzi ndo zvinoita dzimba teramira hazvina basa izvo handiona but inini ndiri kutsva mukati nezvandiri kuita iwewo uri kutsva mukati nezvauri kuita kumba wako uona kuti ndika ndiburitse pamuda anga akasekwa kana takatukwa nenyika angachinja tivakadzi unozviziva iwewe ake zvinotaura kuenda tinopopota tichiziva zvatiri kutaura chiziva zvishuwa exactly makuenda muchibata nyaya ndoda kuti muite muchichangamu timu rangu repano rakati changamu handitiona ndakaita problem inini ndakaona kuti maybe ndikaudza vatete vari kumira nehama yavo ndakaudza hapana chiri kuita handiona chiri kuitika ndichauya noti kuti ndifile beta ndakazviita inini kona inini ndakazviita ndakati ndahurigwa inzwa kola ndakati ndahurigwa handitika ndakaona kuti ndimurove kuti ndiudze hama ndenchizivawo relationship iriko. You know what I did? Ndakauya pasocial media ndikafumura ndega ndikati kune vanhu tukai. I felt better vanhu vachitaura zvavanoda achitukwa ndichimupa masikisho kuti ona ndakanzwa kuti ndadzikana ndokuti ndandisagona kuti ndinde kunoona saka ndaitopedzawo shungu naizvozvo. Aiwa taakuchienda unotuka tichange tichiziva zvatiri kutaura. Inini handiwanzi kuda kufamba ndichipopota zvinhu zvandisingazivi, so pesa apa ndamboisa comment yangu kubva kare kwese nhasi ndokwa zvatozotanga kundimekera senzi, so hataakuchitanga. Aiwa ndai munogadzirisa vanhu maita basa vamwe vawewo mafanzi muzive kuti handisi enemy. I'm not an enemy. Handisitori enemy, nditori fani yevana zvokutodaro handisi enemy. But handingangopengi guys kungosimuka ndoti ndauya kwaimi chifuga kuti munhu wacho ndakamuwanepi musikana yewe bhuti ndakaiwanepi nyaya idzi dzakaitika kuseri kandiziviviso moti ndaizodziwanepi ndikatombotaka ndati haizokupisi here zvikanzi nyaya kuvanhu ndikauya Mamuka sei Sisimeli? ndamuka hangu wamuka sei? Ndamuka inini zvangu I feel like Giri ane too much pride zvake. Ende zviya zvakaita mwana zvakatoratidza kuti ndo zvavari kuita mumba mavo
yakanetsana handiti mwana achiona. But nyaya iripo ndeyekuti hatingarambe tichivati vana because vana ava vatokura vatova maadults. Pane vamwe vana vadiki stereki vane mazera madiki kutoda ivo but vanozvibata zviri nani dhani ava vatiri kuti vana ava. Tikaramba tichivapesvedzera chiti vana ka. Bwana Zero, Ini chandakaona chakanyanya pana Gilbert ipride ndo yakamunyanyira stereki ende makaona akauya achiti kukota achiti right kunyatsokupesvedzera vanhu kana vane mavhi11 vanhu vanokwanisa kumabudisa. Yeti mukatasa most of the comments dzaive pamaposti ake vanhu vakawanda vaimutsiura but haana kuzvitora izvozvo, aiita side rake iye chete raanoda. Ndoenda panyaya yaJoyiwo handisi kuziva kuti chii chiri kuitika, kuti ari kumbunyikidzwa here, because kana dai anga ari mwana wokuti haasi kumbunyikidzwa aifana kubuda achitaurawo nerimwe side kuti guys ini ndiri kuda help. Ndoziva kuti anogona kunge akauya kwamuri. Rega ndikubatsire ipapo. Ndichataura semunhu mukuru asi nditaura nevanhu vakuru pana anditi ndoda kuti mundibate. Muri vanhu vakuru imi hapana mwana apa. Ndoda kuti mundibate. Anditika background amudzigwi yekwandakakurira handiti anzi akumbira regerero. Aha, zvaita manje. Kana akumbira regerero tagona tadzvanya chaipo kana that's a start now. That's a start. Ini se champion epa social media that's a start. Saka chite rounds ndoda kupindura kola. Background ndoda kukuonesa ubate uri munhu mukuru. Ndakurira kurukesheni inini. Andika ndikakurira murukesheni. Ndoba ndakazvarirwa ndikakurira. Saka brain dzangu ndedze murukesheni. Then kwaita iwewe ndakupa example yako wakurira kumusha kugokwe anditika ndoko wakadzidza unoziva dzidziso dzegokwe chero chiroorwa unoudzwa kunzi murume ndozvazvinoita ndozvoita dzimba mwanangu. Kana waenda kumurume uchasangana nezvakati ausavhunduke ndozvinoita dzimba. Hautokwanisi iwewe kuenda kunoudza hama dzako because anokuudza kuti ndozvadzinoita dzimba chero kunoko unenge wakatobva kwaudzwa kunzi unotera mira. Handiri kuona unotera mira ndozvaunenge wabva wakatoudzwa izvozvo. Saka pakaipa pakadaro kuti uzonzi munhu afukuri hapwa dzake. Saka haugoni kuti ubude pasocial media uchitaura kuti veduwe ndibatsirei, hazviiti. We can all see kuti ari kunetseka mukadzi uyo and happiness chaiyo haasisina kana happiness, hachasmile, she's not glowing. So ane imwe action yaari kuita iri kunyatsoratidza kuti ari kumbunyikidzwa zvinhu zvakawanda zviri kuitika paari. Ende ndozoenda vhidhiyo remwana uya I wouldn't want to say kuti vaiti vari kugadzira content isismeli. Inini kwandiri hazvisi kunyatsondiitira kuti ndinyatsoti ndonyaya iri kutenderera yaari kutaura kuti iri kuda kubreaka marriage. Ouya achigadzira content nemwana achitaura zvekuti mahure chichi achitaura mazwa asiriwo. Zera racho ni remwana. Inini izvozvo zviri kundirambira kuti yange iri content. Muri kuona chisei chakatagwa nakiki chekutanga chachiya achitaura kuti nhando unochema nhando. Tanzwa kumusha nabamnini vake vachimuti kiki unochema nhando. Vaigara vachimuti iwe kiki unochema nhando iwe. Uyu ari kuchema nhando. Handiona zvinhu zvaakanzwa kumusha vana vamwe vachinzi ari kuchema nhando. Ndosaka akabata statement iroro rekuti uri kuchema nhando. Handimaona. The same applies futi neipapapa. Andi akanzwa kuchinzi zvekutema nhando. Gilbert Nyamandindi. Kana wakanditarisa mwanangu panguva ino baya live, talk to your fans. Trust me. Hausati wakuziva social media mwanangu. Baya live, talk to your fans. Hauna need yako yekusanangura. Just come and apologize. Iwewe inwediwe ndauya pane nyaya dzese dziri kuitika ndiri munhu wenyama ndiregererei veduwe ndinokubva kuvidhiyo kubva kunyaya dzese ndiregererei iwo ndiri mwana wenyu handitika ndibatsirei pandendakaganisa watopedza. That's a start. Ndikuda kutaura ndisandadzika inyaya yekuti zvakafanana nezuro akabva abvisa picture riya ana mainyati ani munoona rinenge handisi kuti ndo profile kana kuti riri kubackground ranga akaisa vakamira namainyati pawedding chichi vachikisana handitya
but akaribvisirei picture inini zvangu ndakatopinda nemoyo handi kunyepa simeli ndabva aiwa ndatongounfollowa. zvemapikicha edu inangu handiko kumapikicha handine inazvo zvemapikicha ende ina handisi kuda kuti nditonge vana kana kuti chii, asi kuti ndiri kuzama kuti tite die down fire iri kuzara yakazara pasocial media because haipere knowing social media. Ina handidi kutonga vana, handi muri kunzwa, but ndiri kutovapa ine right direction yekuti first akauya chekuti takuda kudai soka panosora pasi vanotaura nhasi wese mangwana panenge pasina back to content. But akaramba kudzoja kudai so vanhu vanenge vachidini, vanhu havasitopi mabloga atowana content anti maona atowana content. Saka vakabaya try to invite them auye vana vamboya panapa vambovadzisa. Trust me haibudi kwela ndikutaura zvakawanda haibudi. Ngavaende kune vanhu vakava mentor. The vanhu vakava mentor were very willing to help, but pane zvakaitika handichatauri zvakawanda ndatoguma. Inini ndinokuzivai ainozva kuti pane zvakawanda zvinoita. Yes. Okay, thank you Sis Meli. Ndozvona ndichida kungotaura chete but picture ngaaridzorere aribvisirei. What was that? Zvangondibhowa zvangu kuti angosiya rake iye chete raGilbert ndo riripo ramama rabva rabviswa. I don't know hangu kana vasinganingiriri asingadi kuteererawo izvi zviri kwaari. Ina handisisi kutonga but kubatsirana nokuti vana vedu pano vatinongoda vese ende hatisi kutonga munhu ende hatisi kudini, but chokwadi ndokuti tinoda kuzama kuti tivhare fire ipere nyaya iyi vaite move on vadzokere back to mask. Tinoda kuona masikidziso handimaona chete ndozvatiri kungoda izvozvi chete ndozvatiri kungoda izvozvo izvo. Aiwa vanoita ikoko feli aiwa vanoita ikoko. But guys ameno ini ndapedza ndakuenda inda ndangoti mafanzi ndangotara mafanzi munokwanisa kugadzirisa tinogadziriswa nemafanzi ndogara ndichitaura pana but comment section ndiyo ine yese comment section tinogadziriswa nemafanzi. Kana uchida kunyatso kukuteerera chako chaiko unokudzwa nemafanzi ako handiti maona. So I hope achanzwa achateerera ateerera. I don't know uchachazoitawo sei handizivi, but toda kuti nyaya iyi ichipera because haangangorambi vanhu vachingotaura saka anorarama necontent. Vanhu akaramba achingotaura kunenge chazoita nguvai anomaona. Saka ndo zvinonetsa handiziviwo guys. I don't know handizivi. I don't know. No, not pano Tanya. Not pano. No, vanotone platform yavo koko platform kwavo. I'm just giving advice. And the advice acho ndotoisenda futi kuseri koko kuseri kuma WhatsApp koko kwavo ndotosenda futi andregi ndakatosenda kuti guys kuti zvitai zvinhu zvipere zvitai so handitika tinongotaurawo chidarika kuzotora kana kusazotora zvava kwavari handitika because ina handipo pakuvaputsa handiti maona handipo pakuvaputsa ndochokwadi chiripo. Apology and you move. Tinotodesa takamubapfeka maapologies. Takamapfeka maapologies. Hakuna munhu asina kupfeka apologies munhu wese takapfeka maapologies pano. Zvokutodaro azvimboda zvinakana basa izvo. Ndo zvinotaridza kuti unogona kugara nevamwe zvakanaka. Anomaona. So guys, indakuinda ndangotaura mafanzi. I'm happy kuti tine mafanzi tawirirana tawisisana. Ndofunga pangoita 2 vanga vachida kungotaura zvisina nebasa ngomisa musota zvongobloka but vazhinji vageta sense yezvandichizama kutaura. Vageta sense vazhinji mafanzi ageta sense ake zvandichizama kutaura. So let's do that. I'm also a fan, remember. Let's do that. Let's put the kids in the right direction. Pasarambe pachita tuma scandal tukutaura tusina basa utu handimaona chete. Aiwa ndipo paunokanganisa manje anati ru unokanganisa ndipo pauri kukanganisa manje ipapo ndipo pauri kukanganisa anati ru ipapo. Usakanganwe kuti vanhu kuti content yacho ifambe vanhu ivava ndimi handiona hakusi kutonga but kubatsirana nekuonesana handiona because otherwise nyaya iyi haiperi ru anati haiperi handiona. Saka isi takuzama kudzimura moto. Apology, it won't hurt, it will not hurt. Manje zvakutotaura zvemuda kudii pane ndambotira ukadecline 1 cow ndambotira kuedha ukadecline
haiperi. Totozama kutoti tidzime moto. Iwe woti kwanzi munoda kunyanya kutonga munodini? Tari kwataitiko chikwauri kutaura taita hana kuzongodzoka yega here kuvanhu. Akangozodzoka ega kuvanhu wani nokuti ndokune chingwa chacho. Saka ukadaro iwewe wakutovaputsa manje. Wakutoputsa anatiri ukadaro. Anditika wakutoputsa ukadaro. Hello, dear. Hello, Sismel. Yes, muri sei? Ndiri right. Hanzi zvone nyaya iyi yakatangira hanzi Gilbert aiona chigagaga chaketi chiya chaaidhonza matini. Hanzi akatanga kuti kuna mai Nyati. Diana Daro. Ndo zvakaita chinhu chako izvo chakasvipa kuita Black. Diana Daro. Ini ndogara padhuze navo. Hanzi ndo pakatangira nyaya ipapo. Hanzi nani Kola? Hanzi akati cheBlack chakadai. Hanzi nani Kola? Kola aya makuwa. Kola aya makuwa Kola aya. Hakuna munhu akazviwa. Aizvizwa kuti. Hanzi akanga akumutuka achiti chigagaga cheBlack secharingirini. Saka uyo aite manje iwewe ava ndiamai vane zira rako. Wakutoziva nelength yematintini avo. Wakutoziva chii. Hanzi aiti akati vakagara zvavovhura vhidhiyo iya. Sisi vachidhonza hanzi achiti. Aiwa Kola. You are exaggerating. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro Kola aiwa. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro Kola aiwa. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro aiwa kana. Hakuna zvakadaro. Hazviko. Hazviko miswa ikola hazviko. Hazviko. Kana zvangu hazviko. Kana zvangu hanzi aive mbamavo zvichitaugwa ndiani. Hakuna zvakadaro. It's a lie. That's a lie. So guys, ndakuenda ini. Anditika. Indegai nimbovasendera futi mamessage kuseri kuti vanangu itai the right thing. Gai to send mamessage kuseri. Anditi maona. So guys, yeah. But mablogger vedu vezvakwana. Guys, regai vana vaite content. Regai vana vaite content. Please. Ini nangu ndandisina mbofambira ivo. Ndandafambira mafanzi. Maona ndakatonyora kuti mafanzi. Ehe. So ngati tei kuti zvipere vadzokere content guys. Otherwise, pakaipa. Pakaipa. Ndakuenda guys. Tobatana. I hope zvinopera izvozvi fast because vana machakasi vari kuita kukanda kuvana machakasi dzikama uri murume mukuru iwe machakasi ndakutokutaura paraife machakasi nasemarist yuwi zvamuri vanhu rume wani machakasi nasemarist madowana content navabai vasikana maona content nevanhu chimbovasiyai vediwe vaite content ndo panodla vana kiki nechidikichi chiregai vaite content please guys bye bye guys tobatsana zvedu tobatsana 10-10